Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Tom Jones, one man one condom, achinyomba baba 10 cents, anyora kuti iyi imata inofunga kuti ichapiwa zvimota manje dhololo uchamama nenzara uchiti kushata kunge chinhu chaMnangagwa chine siki. Ndozvataurwa naTom Jones. Munongoziva mega baba 10 cents vakambouya vakataura zvakashata, vakadedzera kuti if you can't beat them join them, vachira kuna Chamisa vachiti wakadyiwa, vakazotukwa nevanhu vakadzoka futi baba 10 cents vakakumbira ruregerero. After 2-3 days vakabuda vaine team reZANU-PF, team revarakashi vachidedzera kuti ndakataura chokwadi. Saka ndozviri kutaurwa naTom Jones. Tom Jones ari kudedzera kuti uchafa nenzara, uri kufunga kuti isusu tine basa newe here? Tikakuona tichakurova tikakubisa mamwe mazino. Saka handizivi tinoti kudi guys. Vamwe vanhu vati ko iwe Tom unorwadziwa nei mukosho wako? Handizivi vanga vakutukana vanhu. Mumwe munhu akati apa anongoti maziziso kunge muroi arwarirwa nebere rake. Vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Munongoziva mega guys, chakambotenderera chimudhara chemavende chiitaura kuti if you can't beat them join them, chikadedza kuti wakadyiwa free and fair, bvuma kuti wakadyiwa. Chikatukwa nevanhu chikauya futi chakuchinja chikakumbira ruregerero. Vanhu vakati aiwa tokuregerera, asi varipo vamwe vakadedza kuti aiwa hatichatombofi takakuregerera because we all know your true colors. Apa vaitotaura chokwadi. After 3-4 days chikabuda chine team yevarakashi chidedzera kuti ndaitotaura chokwadi, you can't beat them, if you can't beat them join them. Chakataura kuti saka muchaita sei. Saka ndo vaitaura naTom Jones achidedzera kuti uri kufunga kuti uchapuwa mota, aumbofa wakapuwa mota. Munongochiziva chakaona vamwe vachipuwa ma10,000, vanhu vakaita sana Varazipi, iripo team raita maskiti eZANU-PF akapuwa ma10,000 USD. Saka chiri kuwadawo ma USD waya. So thank you so much guys, don't forget to subscribe.